kutoro dhanzi nhumbi yacho kana ngatibvisei nhumbi yacho ukasebvisa chamama ukasebvisa nhumbi yacho chamama naye nhumbi yacho ini toaita kubvunza kuna baba kuti nhasi muri kuti chii zvamauyiswa kudare kuti nhasi muri kuti chii mukadzi akatanga nayo nhumbi yokubvisa nhumbi ainongwereka neyabata yairamba kubata vanditi ini ndoukurora sikashi kuti zvinyanzoita panchi tanga waita nhumbi vandatawo ndikatangoramba kubata vanditi nhumbi haisi kubata saka todotokubatsira utotiiti vandiendesa kuda mumadzimai akatotenga banga nemukaka funga ndo zvangataurira namadzimai acho vandiendesa kuna madzimai ava kwamarimiro madzimai aibva wandibatsira akanditi une jekweni ndangati madzimai aibva wandibatsira ongori mwamuri muna june then july handinoenda kuperiod ndobva atonditi saka yatovapo nhumbi atofara toti saka zvatoita tomukadzi wangu ene handitombodi kuona mumwe munhu pauri ndakatoona munhu ndotomupfuura handitombodi watomukadzi wangu iwe wakandinakira wandotoda ndikati alright saka takurongoti tinogara kupindura neidonogara nekubhindura kuti unochita zvinhu zvako ikoko sesi mukadzi wangu ari muno mushamba iwone uchizviitira zvokumba kwako kubhindura